tinaita kuchitwa chake chekulenga tomira senyi Mungu tongwa mambo apinda mambo apinda kuzote tonga tijamira senyi mambo apinda mambo Jesu anechirema wakange pazoizwa bizwa nebiri yake ticha buona mambo apinda mambo apinda kuzoti tonga tijamira senyi mambo apinda zakaiba zichawoneswa apotapinda pakutongwa zemu moyo tinoziwana mambo apinda mambo apinda kuzoti tonga tijamira senyi mambo apinda chafara pakutiona kutitapeka nguo chena ndizo kunesikuno kunanaka mambo apinda mambo apinda kuzoti tonga tijamira senyi mambo apinda tenzi tinokumbira mudza kuti tese tinozomira kunzvimbo dzedu nekusacha mambo apinda mambo apinda kuzoti tonga tijamira senyi mambo apinda. China Dima
Sorora, ikweyo toimba, wiyo rwa Mosisi, na Jesu, ticha sokara. Babo aripo pamsewo, Iye wafa pamchinjiko, asi ano uyashino, utara wakewo, emnyango, inkosi fikile emnyango, iyeza, yoniyeza, isifikile emnyango. Simone sotekuya, sino zirikuitika, toona nedukasika, musi wakanaka, emnyango, inkosi fikile emnyango. Isifikile emnyango, musana ngize pasipo, uthi kusine nambuto, nakara mumponesiwo, ahuye pasipo, emnyango, inkosi fikile emnyango, niyeza, yoniyeza, isifikile emnyango. Dizobupasiro ita, tita gara nekugara, kufa kujawa kusafa, peringua, emnyango, inkosi fikile emnyango, niyeza, yoniyeza, isifikile emnyango, inkosi fikile emnyango, niyeza, yoniyeza,
Zuwa resabataraka naka. Mwari akasika denga nenyika pamazuva matanatu akazorora nezuva resabata ndokuzori komborera naizvozvo ngatimukudze tichimutenda nezuva resabata ngatimukudze tichimuvonga nezuva resabata ngatimukudze tichimutenda nezuva resabata ngatimukudze tichimuvonga nezuva resabata. Makomo kora zvisina zvinomuterera iye akataura zvinoita kuda kwake akagadzira zuva kuitira vanhu vake savakatiri kwate iro zuva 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 resabataraka naka zuva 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 resabataraka naka. Baba wedu vari kudenga muzita raJesu, tinoda kuuya pamberi penyu kukutendai nemukana wamatipa. Tiri kuverengwa pawapenyu nekuda kwerudo rwenyu. Tinonamata kuisa programu yatinayo mumadekwana ekuvira kwezuva ranhasi. Imi ndimi mutungamiriri, imi ndimi mubatsiri. Sutsai vana venyu, muvape chingwa chakaibva chinobva pamuri, kuti vanonzwa vagone kubatsirwa, vanonzwa vachinjwe pamuraramiro wakaipa vachienda pamuraramiro wakanaka. Kana mchinge mashanda nekushandisana nevana venyu, muvasuke muvachengetese midziyo inoyera, kuti pamuchavagadzika baba vangu mugovaturunura muchivashandisa zveneimwe nguva. Tonamatira vakakomberedza nharaunda ino nevanoshanda vachioperata iyi mushini, muvadzivirire kuzvakaipa nezvirwere maflu zvese, kuti basa renyu rifambe richienderera mberi. Ndinonamata muzita raJesu, amen. Njenera Mwari, tinakutenda Mwari mukati memanheru ano nekuwaniswa zvimwe mukano wekudzoka pamberi pawo. Pamanheru ano tinoda kutarisa imwe pfungwa inokosha mukati mekurarama kwedu savatendi, ine musoro wenyaya unotiwo kunamata vamwe vaMwari. Ndo pfungwa inoda kuti tarise iyoyo, kunamata vamwe vaMwari. Exodus chapter 20 pavhesi ya 3 ndo patoda kutangira kugadzira hwaro hwechidzidzo chedu. Vhesi ya 3 inoti kudini? Usava nevamwe vaMwari kunze kwangu. Mwari wakomborere kuverengwa kushoko rawo. Tanzwa here mashoko aya? Service yakati inoita kuti chapter 20 yatiri kuverenga iyi ndo patinowana mitemo ine 10. Saka vhesi 3 ndo mutemo wekutanga. Na iwo mutemo uyu uri kunyorwa kwete mumawara akawanda,
asi mashoma. Asi zvisinei kushomeka kwemawara atingawana mumutemo uyu une zvakadzama zvauri kutaura kwatiri. Mwari achida kutirayira, kutidzidzisa nekutiyambira zvinhu zvatisingafani kurarama mukati mazvo mukati meupenyu hwedu. Saka Mwari atiye usawa newamwe waMwari kunze kwake. Napfungwa iyi kuti kunze kwaMwari wekudenga kune zvimwe zvimwari zvinonamatwa nevanhu, asi kusiyanisa Mwari wekudenga musiki nezvimwe zvimwari zvese zvinganamatwa nevanhu, muchaona kuti ukaiverenga pfungwa iyi ibva waziva kuti izvozvo hazvinei naMwari ari kudenga. Ende kunze kwokuti zvimwari izvi zviri kutaurwa zviri muuzhinji, tinoona futi kuti mukunyorwa kwazvo mukati mebhaibheri zvimwari zvacho zvinotanga spelling yacho chinyorwa ne-small letter G. Asi kana pari kutaurwa pamusoro paMwari wekudenga, hazvina mhosva kuti inzwi racho iri riri pamutsara rinonyorwa richitanga na G mukuru. Izvi zviri kuitirwa kusiyanisa waMwari naMwari. Saka pfungwa iyoyo inokosha kuti tiizive. Saka kune chainzi polytheism, kunamatwa kwana Mwari wakawanda. Ende mukatarisa marudzi aita tsika iye kunamatwa wana Mwari wakawanda, wana Mwari wacho wachitospecializa nezvakasiyana-siyana, kuti kana ari Mwari wekunayisa mvura anga ari Mwari ega, kana ari Mwari wekubatsira vanhu munguva yehondo anga ari Mwari ega, kana ari Mwari ane chekuita nezvemuchadenga ndiMwari wega akazvimirira, kana ari Mwari ane chekuita negoho ndiMwariwo akazvimirira. Saka ndimhaka yekuti zvimwari izvi zvainamatwa nemarudzi akanga akapoteredza asiri vaIsraeri zvakanga zviri zvimwari zvakawanda zvaispecializa nezvakasiyana-siyana, zvaisaita kuti munhu anamate chimwari chimwe. Nekuti pazvimwari zvese zvainamata hakuna chimwari chaiita zvese, chaingospecializa nezvachiri kuspecializa. Saka izvozvo ndo zvaiita kuti wazonamata zvimwari zvakawanda-wanda kuitira kuti zviedze kuadresa zvinhu zvakawanda mukati mekurarama kwavo. Iri kujeka nepfungwa yacho. Saka ndo pfungwa yatiri kucherechedza panapa. Asi kana pana kutaurwa pamusoro paMwari wekudenga sekutaurwa kunoita mukati mebhaibheri kuna Deuteronomy chapter 6 verse 4, hativerengi but iri kungotsanangura kuti kuna Mwari mungani? Kuna Mwari mumwe chete. Saka mukatarisa pfungwa iyi yezvimwari zvakawanda, nemhaka yekuti Moses background yake yekuzvarirwa kuIjipita nekukurira ikoko ndo zvaiziva, nekuti ndo zvaiitwa kuIjipita. Saka paya musiya paanosangana naMwari chaiwe kudenga akumutuma kuIjipita kunodzikinira vaIsraeri probve ikoko wachienda kuKenani, chakaita kuti Moses abvunze kuti Mwari zita renyu munonzani. Ari kubvunza nemhaka yebackground yetheology yaaiziva yekunamata kwekuIjipita, kuti kune zvimwari zvakaita sei zvakawanda. Saka anoda kuziva kuti imimi sekuzviintrodusa kwavaita kwandiri kuti muri Mwari anoita nezvei. Saka Mwari paari kupindura achiti I am who I am, ari kutsanangura kuti anoinda akasiyana nezvimwari zvekuIjipita zvaunoziva Moses. Ini ndinoita nezvese. Saka natakunamata Mwari wekudenga, hapana chikonzero chekuti tinamate zvimwe zvimwari, nekuti Mwari watinonamata wekudenga musiki anospecializa muzvinhu zvese. Saka kana tiine iyeye Mwari uyu takakwana. Saka sekungana kwatakaita panapa, tauya pano nemhaka yekuti tinonamata Mwari uyu wekudenga. Ngatizive kuti mukumunamata hakuna zvinonzi izvi zvinenge zvanyanya izvi zvakuda kumbofamba kuti zvigadziriswe, sekunge kusina Mwari anogona kutibatsira mumatambudziko edu.
sekudzidzisa kwatakaita. Mwari achudza Mozisi kuti ndichava iye wandichava. Mwari anosangana nesu pamatambudziko edu ese, patinoda kubatsirwa napo pese uye pazvese mukati mekurarama kwedu. Saka zvinokosha kuti tiwimbe naMwari uyu uye tizive kuti hakuna zvimwe zvatingada zvingayewa Mwari kutibatsira pakurarama kwedu. Saka pari kunyorwa mutemo wekuti usava nevamwe waMwari kunze kwangu, uchiuya nekuudzwa kuvanhu wainamata Mwari asi wakapoteredzwa nevanhu wainamata waMwari wakawanda. Mwari ari kurayira chechi yake yainamata Mwari uyu kuti isatorwa moyo nezvimwari zvevahedheni. Saka chimwe chezvinhu chiri kurambizwa pamutemo wataverenga kuti usava nevamwe waMwari kunze kwangu nechinonzi syncretism. Tiri kuenda naMwari chinonzi chinyi? Kana tichiti syncretism, zviri kungoreva kusanganisa, kuti unonamata Mwari asi pane imwe nhambo tine zvimwe zvatinoita tondotizira nekutsvaga kundobatsirwa kune waMwari wahedheni. Saka ipfungwa yesyncretism iyi ndo dambudziko rechechi yaJesu. Tiripo vanhu vaMwari, ndo dambudziko rechechi yaMwari, kuti tatenda muna Mwari zvakanaka, asi mukunamata kwedu Mwari hatizi tose tinonamata Mwari tichiperera nekuimba naye iye oga. Kune zvimwe zvinhu zvatopesera taakuita mukati mekurarama, totizira kuna ana Mwari wasiriwo. Saka nemamwe manzwi chinonzi syncretism. Mukadzi waJesu akatororwa naJesu, but panguva imwe cheteyo ari girlfriend yaSatani. Chinonzi syncretism, kuti unonamata Mwari asi uine secret affair naSatani. Chinonzi syncretism, zviri kureva kuchita Mwari. Kana sabata richinge rasvika candidate yekudenga, asi pasina vanhu murima pakavanzika, une kumwe kurarama kwaunoita kunopesana naMwari waakatenda Mwari. Iro ndo dambudziko ravatendi riri kuita kuti Mwari paari kugara pasi kuti atipe mutemo anyore pfungwa iyoyo kuedza kutitsiura, kutibatsira kuti tisararama upenyu hwekunamata asi tichisanganisa. Kana tafunga zvekunamata Mwari rewesa mazviri. Kana usati wafunga zvekunamata Mwari uchine zvimwe zvaunoda zvimwari zvevahedheni zvakapoteredza, zviri nane kuti umbosiya kunamata Mwari wekudenga, umboita izvozvo wozouya kuna Mwari waakuda kumunamata nekurevesa. Saka ndopfungwa iri kutsanangurwa panapa. Saka Mwari anotori nedambudziko nazvo zvechechi yake iri mudzimai wake, asi mudzimai waJesu uyu igirlfriend yani yaSatani. Kutobuda hako pachena kuti ndinonamata zvimwe zvimwari zviri nani pakunamata asi uchisanganisa. Ndosaka chero mukaverenga Jeremiah chapter 3 verse 11 ativerenge patinoti faithless Israel is more righteous than unfaithful Judah. Waka Israel yakanga isingatendi iri kutoonekwa yakarurama mukusatenda kwayo, pane maJudha ari kuti sakatenda muna Jesu asi pakurarama kwawo wachichita Mwari. Kana ndaingada kubvunza kwauri, unowimba naMwari iye oga here, kana kuti upenyu hwako hwechiKristu ndehwekusanganisa? Kuti zvaMwari unoda but
panguva imwe cheteyo tine futi zvimwe zvinhu zvatinopedzisira taakuita mukati mekurarama kwedu zvisinei zvinopikisana naMwari watakatenda kwaari. Ende kazhinji chinoita kuti vanhu wapedzisire wakunamata Mwari, asi mukumunamata wanosanganisa nekupota uchitizira kuenda kune zvimwari zvohedheni. Ndezvekuti vanhu vakawanda dziri nhengo dzechechi wanotora Mwari wachifunga kuti Mwari ndi general practitioner, yokuti anongospecializa kuti Mwari uyu anospecializa nedzidziso yakanaka. Kana wakuda kuziva pamusoro pesabata, enda kuna Mwari. Kana uchida kuziva pamusoro pedzidziso dzekurayirwa kwakanaka kwevana, enda kuna Mwari. Zviri general, asi kana zvanyatsooma mukati mekurarama, Mwari uyu wekudenga ane paanoperera. Zvakadaro zvekuti kana tasvika pakadaro hazvichadi Mwari uyu watinonamata, zvinoda kuti tiende kuzvimwari zviya zvaispecializa zvekuhedheni. Saka wariko vanototenda izvozvo kuti mukati mekurarama ini chechangu ndinoida dzidzise kusamada yakanaka. But kana zvanyatsooma mukati mekurarama, wakawanda wedu hatitendi kuti Mwari anogona kutibatsira. Izvozvo ndozvinoita kuti kaisiya tiende kun'anga nekuvaprofita venhema. Zvoita sekuti Mwari haagoni kutibatsira mumatambudziko akadaro atinenge tasangana nawo. Zvinoita sekuti chero pazvirwere zvingarwariwa mukati mepasi rino iri, kune zvimwe zvekuti kana zvikatsananguronza maitiro acho zvinenge zvemwe yechina. Zvoita sekuti kana zvasvika palevho iyoyo, Mwari watinonamata wekudenga haachazvigoni, zvaakudana madzibaba. Kana vana vachitadza kuroorwa vachidzoka, vanakomana vachiita marombe, zvinhu zvisingafambi mukati mekurarama. Zvoita sekuti kana matambudziko emutoo iwoyo, Mwari haachazvigoni. Asida kundikuzivise mukati mevanhu kuti kuchiri naMwari pakati paIsraeri ane simba rekutibatsira mukati mezvinhu zvese zvisine kudukupa kana kuti kukura kwazvo. Nemhaka yekuti Mwari ndi zvese, hapana chaanotadza kubatsira mukati mekurarama kwake. Zvakadaro zvekuti tingada kutizira kune wamwe waMwari. Zvinokosha kuti tizive pfungwa iyi, asi dambudziko redu nguva zhinji ndezvinhu zvakatipoteredza zvinoitika mukati mekurarama, pamwe zvinoratidza sekuti zvane supernatural power zvinoitika mukati mekurarama. Pangopedzisira potaurwa kunzi izvizvi hazvichangodi kunamata bedzi. Makamboona kuti kuno urwere hwekuti chero ukarwara ukaendeswa kuchipatara, madhoktors nemanesi anogona kukuudza kuti isabvano chatiri kuona, asi muchinyatsoona kuti munhu ari kurwara, hama neshamwari pamwe otanga kukuadvhaisa kuti izvi akuda kufamba izvi. Saka machallenges akadaro mukati mekurarama anokonzerwa naSatani, ezvinhu zvisinganzwisisiki zvinoitika mukati mekurarama, zviri zvemwe yechina tinosangana nawo nguva dzakawanda. Ende iyawo matambudziko aya ndo anotiendesa kun'anga nekuvaprofita. Asi chanoda kuti tibate mavanherana aya ndechekuti chero matambudziko emutoo iwoyo, Mwari ane simba rekutibatsira. Kaverenga Mapsalm chapter 91 verse 3 inoti, nokuti iye uchakurwira parugombe rwomutei weshiri nepahosha inouraya zvikuru. Kurati kuti mamwe machallenges atinosangana nawo mukati mekurarama, rugombe rwomutei weshiri. Mariwa nemisungo zvinoteiwa mukati mekurarama kwedu, asi zvichikonzerwa nevanhu. But pfungwa iri kutobuda pavhesi ndekuti Mwari simba rekutirwira chero neparugombe rwomutei weshiri anaro, nekuti ndi Mwari.
Saka mukati mekurarama chero watenda kuti marwariro andiri kuita ichi chitsinga ichi, Mwari ane simba rekurapa chero ane zvitsinga. Tiri pano Mwari. Ndopfungwa nda kuti mubate iyi tisazoita pfungwa yekuti patinorwara nekusangana nematambudziko atinofungidzira kuti uku marwariro andiri kuita kana zviri kuitika mukati kweupenyu hwangu kuroiwa, wabva waita sekuti Mwari haazvigoni. Zvotiendesa kung'anga nekuvaprofita. Mwari ndizvese mukati mekurarama kwedu. Chero nezvemweya yetsvina, zvekuroiwa, nezvese matambudziko angakonzerwa naSatani kuburikidza nevanhu, Mwari ane simba rekutibatsira. Saka paya patinotoimba tichiti Jesu anodambura makasho, anotozvigona zveshuwa. Asi dambudziko rechechi yanhasi nderekuti Mwari ane paanoperera kana zvasvika palevel iyi zvakuda kumbofamba. Ndosaka Mwari ari kurambidza panapa, usawa nevamwe waMwari kunze kwangu. Nebereka tingotsvaga case study mukati meBhaibheri. Munhu akambosangana nema-challenges ari yemweya yetsvina. Tinoda kucherechedza kubatsira kwaMwari nesimba rake kugona kumisidzana nekurwisana naSatani muupenyu hwevanhu achikunda. Chandinoda kuti tiendere papfungwa iyi kuti igotibatsira pamanheru anhasi tichipedza rusano urwu, tizive kuti Mwari anozvigona. Tiri pano Mwari. Genesis chapter 31 verenga verse 19. Genesis chapter 31 verse 19. Verse 19. Verse 19. Inoti kudini? Zvino Rabhani wakanga aenda kunoveura makushe amakwai ake. Rakeri akaba chifananidzo chainamatwa chababa vake. Mirai makanaro, maIsraeri pfungwa itaverenga iri kutibudisira pachena murume uyu anonzi Labhani kuti aisanamata Mwari wekudenga. Mazvinzwawo zvimwari zviya zvatataura, Labhani ndo zvaaitenda mazviri. Ndosaka pana paBhaibheri riri kutotsanangura achibirwa chimwari chake naRachel. Maizwawo pfungwa yacho. Pandoda kuti ubate pfungwa iyi kuti kana pachitaurwa pamusoro pekuti Rakeri akaba chifananidzo chainamatwa chababa wake, hachizingori chinhu chakawezwa chaichengetwa mamaLabhani. Nekuti ukaverenga verse 30 chapter iyoyi inoti Labhani paakazotera Jakobho aona kuti zvinhu zvake zvakanga zvashota. Pavanosangana anoti, zvawakanga uchida iwo kuti uende kuimba baba wako, nemhaka yei waba waMwari wangu. Saka hachizingori chifananidzo, zvinhu izvi aitotenda kuti zvinomuchengeta. Tiri pano Mwari. Aitenda kuti zvinomuita seizvi zvinomuchengeta. Mukutorohwa kuri kuita vakunda vake ari kutenda kuti waMwari wake ndo wari kumubatsira. Kana aikohwa, Labhani aitenda kuti zviri kumubatsira kuti akohwe kuminda ndewaMwari wakare. Pfuma yakawanda yaakanga anayo yemakwai nemombe nezvakasiyana-siyana, mbudzi nezvakadaro, Labhani ari kutenda kuti waMwari wangu ndiwo wandikomborera, wakandipa zvinhu izvi. Saka muri kumuona kuti Labhani anga asinganamati Mwari wekudenga, asi zvimwari zviya zvataona zviri kurambidzwa pana Exodus 20 verse 3. Iye ndo zvaaitenda munani mazviri. Ndoda kuti tingocherechedza pfungwa iyi muone pfungwa yatiri kutaura. 31 verse 29. Genesis iye verenga verse 29 yake. Verse 29. Ndine simba paruoko rwangu rokukuitira zvakaipa. Asi Mwari wababa vako vakataura neni usiku bvasuro achiti kudini? akati, chenjera kuti urege kutaura kuna Jakobho kana chakanaka kana chakaipa. Muri kumbonzwa here Labhani? Apa ndipo akanga atera Jakobho aona kuti zvimwari zvake zvashota. Saka pawakasangana wakukurumidza
mashoko aya. Ndine simba muruoko rwangu rwekukuitira zvakaipa. Mukaiwerenga muChirungu King James Version, anoti, it is in my power to do you harm. Haasi mashoko ekutamba nawo aya kana ari kutaurwa nemunhu ane zvitsinga. Handi mashoko efani kana ari kutaurwa nemunhu ane mubobomo, ari kutoreresa pane zvaari kutaura. Kurazvo kuti Labhani aitotenda kuti zvinhu zvake zvinodini? Zvinoshanda. Ende kutoratidza kuti zveshuwa zvinoshanda. Muri kuona here kuti Labhani abva kumba kwake muukasha hwekuti pati Jakobho angafuma pangu zvekutiza kwakutora futi waMwari wani wangu. Akazozviziva papera mazuva matatu akamubata after 7 days. Saka paanomubata usiku ihwohwo pagomo reGiriati, ndo panonzi neBhaibheri Mwari wekudenga manje ainamatwa naJakobho ndokuya kuna Labhani usiku pakurota akataura naye achiti, Labhani, handidi kuti utaure chinhu chakanaka kana chakashata kuna Jakobho. Uri kuona here kuti Mwari ari kufana auya kudziwisa Labhani zvaaida kuita kuna Jakobho. Ndoda kuti mungobata pfungwa yehama dzinodikana. Mukati mekurarama kwedu muchiziva here kuti nguva dzakawanda takarara tiri kutsi kwehope. Kune hondo huru dzatinorwirwa naMwari takarara. Mutori kumba kwenyu kusakubva, Labhani wekumusha kwenyu anogona kutoshanya usiku hwacho. Asi Mwari anotirwira hondo dzemuto iwoyo. Saka hakuzi kungwara nekugona kwedu kwaita kuti chengeteke kusvikira pamazera atasvika. Hazvirevi kuti mhuri dzedu nekumamisha kwedu hakuna varoyi, asi tinochengetwa naMwari. Nochikuru anofungidzira kuti kana akashanda kumusha kwawo kwaanofungidzira kuti kune varoyi, haaoneki kana akubva iko zvekutenda kana akabvunza, saka muri kudzokera nini pamutare? Tonzi nditori nemazuva matatu. Iye achitoziva kuti ndiri kumuka ndichidzoka mangwana. Chinoita kuti wasaoneka kutya kuberekeswa mamhepo. But hatichengetwi neizvozvo, anotichengeta ndiMwari. Saka anototirwira hondo dzana Labhani. Pamwe pacho usiku tisingazivi zvaitika, totomutswa mangwana mamuka sei, totarara zvakanaka, yeti Mwari atirwira hondo dzaLabhani. Saka Labhani chero ari kupupura kundine simba, but ari kunyanyisa kupupura simba raMwari kuti rinodarika rake. Nekuti ati ndine simba rokuti ndikuitire zvakaipa iwewe. Asi Mwari wababa vako akataura neni usiku azuro. Akati, usataura chinhu chakanaka kana chakashata kuna Jakobho. Nemamodzi ari kuti Mwari anendinisane newe. Saka whether aida kana tanga asingadi, asi kana adziviswa naMwari haana zvaaigona kuita kuna Jakobho. Saka mudhara uyu anga asi right. Ndoda futi kuti mubate pfungwa iyi. Chikomborero irombo rakanaka kukudzwa nekurerwa newabereki wakachena wasina zvawakabata. Because ukangoona mubereki atanga kupinda munyaya idzi dzezvinhu dzewaMwari, dzemishonga, dzeuromwa in one way or the other, zvine pazvinogona kusangana nesu sevana. Saka ukaona ukakudzwa nemubereki akachena, unofanira kutenda Mwari. Nemhaka yei ndiri kudaro, ndiri kunetsekana nepfungwa iyi nekuti chapter 31 verse 19 yataverenga yati Jakobho paakanga ada kuenda chero zviri zvekutiza ndokutonyatsorongedzawo zvinhu zvavo, but panguva iyoyo vakuenda Rachel ndokuba waMwari wainamatwa nababa vani nababa vake. Saka chiri kundinetsa ndiRachel. Muri kumuona here kuti Rachel
akaziva sei pamusoro pezvinhu izvi zvaiva musha pavo. Zvinokurumidza kuuya mupfungwa dzangu ndezvekuti pamwe aingotuma kundozvifidha ipfungwa dzangu. Pamwe mudhara paingoita zvekuteketera waizviita wana Rache waripo, wachitoudzwa kuti vana andi muri kuona zvinhu zvatinazvo pamusha pedu vana, zvinhu zvinotichengeta izvi. Saka pada zvimwewo pfungwa dzaRache dziri kuti isita kuenda kwatakundoroorwa, asi baba vakatiudza kuti tinochengetwa neizvi. Saka chichandoichengeta ikoko chii? Aka ndakuchitorai kusvikira zvesho achidini. Vana Rache vakatopinda muzvinhu izvi zvekuti kutozoroorwa kwake zvakanga zviri zvinharo. Pati chero aita nharo, andi mukaverenga bhaibheri munotoona kuti chero mumuchato macho zvainetsa futi. Kaverenga chapter 30 iverenge this verse 1. Verse 1 Genesis verse 1 inoti kudini? Zvino Rakeri wakati achiona kuti haabereki, haaberekeriwa Jakobho vana, Akaita sei? Rakeri akagodora mukoma wake, akati kuna Jakobho, ndipe vana, kana usingandipi ndichafa. Muri kuona here kuti zviri kunetsa mumuchato wacho kusvikira ave suicidal? Chiri kuita kuti zvinetsa. Mwanasikana uyu ndofunga anga ine madhiri anga anayo namudhara, kana kuti ane zvaakaitwa namudhara namudhara wake. Saka kuenda kwake kumurume Rachewo akanga ari kudarika mhiko dzezvimwari zvababa wake. Saka kunetsa kwazviri kuita mumuchato zviri kutsvaga kuti adzoke. Kumwe kunetsa kunoita michato ndiSatani anorwa nesu. Tinofanira kunyanyisa kunamata nekukumbira kuti Mwari atibatsire, nekuti Satani aizama zvakamunetsa zvinhu zvisiri kufamba kusvikira iye Rache mbune atobvemutsvagira murume wake girlfriend kuti pamwe angachengetedza uchimiro. Haizi nyore kuti mukadzi aite zvakadaro, but iye akazviita nekuda kukunetsa kwazvanga zviri kuita. Saka Labhani anozotera. Dakuti uerenge chapter 31 verse 30 manyai mapotoro. Chapter 31 verse 30 verse 30. Zvino kana wakada kuenda hako, zvawakanga uchishuwa zvikuru imba yababa vako, waita sei? wagobireiko waMwari wangu? NdiLabhani ari kutaura, muri kumunzwa here? Azotera Jakobho akamubata. Saka akutaura naye anoti, zvino kana wakada kuenda hako nekuti wakanga uchishuwa zvikuru imba yababa vako, nemhaka yei waba waMwari wangu? Uri kuona here kuti Labhani paari kutaura mashoko aya kuna Jakobho, mashoko ekupfuma kuti Jakobho iwe une zvinhu iwe. Saka apa matauro ari kutoita ndidzo nyaya dzinonetsa mumisha idzi. Ari kutaura sekunge ari kumiririra tsika mudhanga. Ukangoona mumusha matanga kupumhana kuchivanhu, muina vamwe mhuri vasinganamati Mwari, inofanira kundoperera kun'anga, ndokunopurwa kuti Zveshuwa hauna zvinhu. Saka ari kumutiwa kana weda hako kuenda iwewe, nemhaka yei watora zvinhu zvangu. Asi Jakobho paari kunzwa mashoko aya ari kunyatsoziva kuti ini zvinhu handidi nini, handina. Saka anotaura kuti aiwa ini handina zvinhu zvenyu, ende isi tese tiripo panapa takakwana, tsvakai zvinhu zvenyu, kana mukazviwana nazvo ngafe. Pati paari kutaura mashoko aya haasi kutomboziva kuti Rache waibisisa ndiye ane zvinhu zvipi izvozvi. Saka pese vanhu vaMwari patinopindawo mukati merwendo rwekuenda kuKenani, wana Rache waripo pakati pedu. Ende kati mekurarama kana uchida kunamata Mwari upenyu hwakasununguka pasina
pasina zvinokunetsa musachengeta zvinhu zvadiabhorosi. Izvozvo zvinokushungurudza nekukunetsa mazuva ese upenyu hwako. Rarama upenyu hwakachena. Ukadaro unoona vantu vakasununguka pakurarama. Saka anopa mukana wekusecha nekutsvaka zvinhu zvake. Bhaibheri rinoti akazvitsvaga pakuzvishaya kusvikira Jakobho akupopotera tezvara zvikasaka hasha dzamakamuna dzonedzera. Zvamavhenekera zvinhu zvedu mukasiya zvisina kurongedzeka. Magowanei pakati pezvinhu zvedu. Ukaverenga verse 43, maybe iverenga verse 43. Ini ndinofungidzira kuti kuzvishaya kwaLabhani hakuzi kuzvishaya akazviona. Asi zvaisaita kuti azvitaure nekuti akazviona zvine mukunda wake. Izwa verse 43. Verse 43. Inoti kudini? Labhani Akapindura akati kuna Jakobho, vakunda vangu, vana ava vana vangu, zvipo izvi zvipo zvangu, nezvose zvaunazvo ndezvangu. muri kuzere mashoko aLabhani. Ndiri kufungidzira nemashoko ari kutaura aya. Chinhu chaanga ari kutsvaga akachiona. Akatozviziva kuti anacho ndiRachel. Asi zvaisaita kuti azvitaure nekuti muchato waipera. Kuziva kuti une mukadzi ane zvinhu. Inodzosa munhu kumusha kwawe. Kuti bvorongedza udzokere namudhara wako. Saka ari kutoita neuchenjeri Labhani. Saka zviri kuudzwa Jakobho haasi kutomboziva kuti zviri kurevei. Vanzi iwe siyana neni. Vakadzi vako wakunda wangu. Pfuma yaunayo futi ndeyani? Ari kutoti chatoita kuti uwe nezvinhu iwewe. Mukadzi wako ane zvinhu zviri kuita kuti mukomboreke. Saka nemiwo matochibata nesu. Saka nyarara usataurisa. Saka ndo mashoko ari kutaura iwayo. Asi chiri kuitwa kuti Rachel aite kakuchiwiga nekudini zviri kutoradza kuti anga afutai muzvinhu izvi. Akutozvira zveshuwa-shuwa. Ntaraunda yokutodzoka. Chimwari chisina kubuda asi chiripo hacho. Chapter 34 verse 1 na 2. Werenga timanye kundopedza nyaya yedu. Chapter 34 verse 1 na 2. Zvino Dhina, mwanasikana waRea, wakaberekera Jakobho, Akaita sei? wakabuda kundoona vakunda venyika iyo. Ipapo Shekemu, mwanakomana waHamori, muHiwi, muchinda wenyika, wakamuona, akamutora, akavata naye, akamunyaza. Mirai. Tapesira kuchapter 31 chiri chichitangwa chikaita sei? Chikashaikwa. But pane zvaakuitika kuchapter 34. Dhina uyu anga ari mukunda wandiyasisi waRachel. Angoterekani munotandara nevamwe vasikana next door. Kuti ufunga kuti mujoro wemhando ipi wekuti mwanasikana achibuda pamba asati asvika kwaari kuenda atoita mukomana pakati apo, kwete kungomuita bedzi akatowatwa. Munogona kutsanangura pfungwa iyi pamwe muchiti Dhina yanga iri nzenza. Asi nekuda kwenhoroondo zvitanga tichitsanangura, ine handidi kudaro. Asi ndodawo kuti musha uyu hauna kuchena moyo. Saka zviri kuitika zvese izvi zviri kukonzerwa nekuda kwezvinhu zviri mumusha. Pachiri kuenda kundivhundutsa ndechekuti pazviri kubuda nezviri kuitika kuwana, muri kuona here kuti zviri kubuda kuimba yamaiguruliya. But paRachel nezvinhu kunoita sekuti kune rugare, zvinhu zviri right. Wotanga kunongedzwa wepamaiguru kuti inzenza. Marombe wanoita zvekuti nezvekuti. Yet
Rachel kanga achizvikonzera hamugoni kumupfuma papatomboya tsikamutanda pamusha chatsvagwa chikashayikwa. Saka akunyatsoita basa rake achiti kuvanhu ndakachena chero ndiri kuziva zvandiri. Sekunge zvisina kukwana, hanzvadzi dzake dzinozonzwa zvaitwa kuhanzvadzi yavo. Wakuda manje pekuzorora zvikanzi isi manje kuti rodzane nevasina kudzingiswa hazviti. Kana matoda kuti tange kukurukura nyaya iyi tangai madzingiswa. Zvikanzi awana wakanaka, tikadzingiswa tinobvei? Andi kana tatovhura kudzingiswa wakunda wavo vakadzi vedu, pfuma yavo yavo pfuma yedu, ndokubva wawirirana vakadzingiswa. Bhaibheri inoti wangopedza mazuva matatu wachipa kurwadziwa, Simeoni naLevhi hanzvadzi dzadhina ndokubva dzapinda mukati meguta dzikauraya varume vose, hakuna kana hwana akapukunyuka. Saka kunze kwevanasikana wari kungowatwa navo vachisiyiwa, muri kuona here kuti wanakomana waJakobho amabhinya nemhondi? Hakuna mubereki anofara kana waona zvakadai izvi zvakuitika kuwana wako. Kana kuine chinhu chakashungurudza nekustresa Jacob, inyaya iyi yezviri kuitika kuwana wake. Anoti kudini? Chapter 34 yovereka verse 30. Dakuti mumbonzwa mashoko aJacob achingotaura bedzi zviri kuitika kuwana wake. Unzwe kuti kune mubereki angafara kuti wana waone upenyu hwakadai. Ipapo Jacobo akati kuna Simeoni na Levi, manditorera mufaro, zvamandinhuhwisa pakati pavanhu vanogara munyika ino. Mandinhuhwisa pakati pavanhu vandigere pakati pavo, pakati pavaKenani navaPerezi. Ini zvandina vanhu vashoma. Chero kana ukada kurwa neni ndine vanhu vashoma. Vachandiunganira, vachandiuraya, ndichaparadzwa ini neveimba yangu. Muri kumutsva here kuti Jacob ari kuratidza kuremerwa mukati memwoyo? Chiri kumuremera chii? Zviri kuitika kuwana wake. Karinge vhesi 31 achisaiverenga zvako patinototi Simeoni naLevhi vakapindura vakati kuiva vagoitire zvakadaro kuhanzvadzi yedu. Saka ini handiti zviri kuitwa naSimeoni naLevhi ingori revenge base. Musha hauna kuchenawo, musha wakasvibawo. Saka tichiona Jacob sasamusha wari kushungurudzika nezviri kuitika kumhuri yavo, ndo maperero anoita chapter 34. Iri kutisiya Jacob aine kushungurudzika nekuti zvinhu hazvina kuita zvakanaka kumhuri yavo. Hazvisi kufamba whether kuwanakomana kana kuti kuwanasikana. Ichipera yakadaro ari kuexpressa kuremerwa kwemwoyo wake, Mwari haana kuramba akanyarara. Nemhaka yekuti ndiye uya Jakobho waari kutsvaga kuti anheyo dzechechi paari, nekuti ndeverudzi rwaAbhurahamu. Aratidza kushungurudzika nekunesekana, Mwari anouya kuresponda kukushungurudzika nekunesekana kwake. Ende response yaMwari nekumuudza zvekuita kuti zvinhu zviite zvakanaka kumhuri yake. Ii chapter 35 ndomoda kupedza tiri. Verenga tiri vhesi 1. Zvino Mwari vakati kuna Jacobo, mira wakadaro, muri kuziva rufumba tiri kuverenga. Jacob aratidza kushungurudzika ati mandinhuhwisa, chiko chamaita ichi zviri kuitika kuwana vangu. Bhaibheri chitsanangura izvozvo kuratidza kuremerwa kwemudhara uyu. Ndo pari kunzi Mwari akati kuna Jakobho. Saka zviri kurespondwa naMwari kushungurudzika nekunesekana kwake semaperero aita chapter 34. Akati kudini? Zvino Mwari vakati kuna Jacobo, Mwari wakati kuna Jakobho, simuka ukwire Bheteri undogarako, uitire Mwari aritaripo, iye wakazviratidza kwaari panguva yokutiza kwako pamberi paEsau mukuru wako. Saka muri kuona here kuti verse 1 Mwari akuuya kutaura naJakobho kuti amubatsire
pane zviri kumunetsa nezviri kuitika mukati mekurarama kwake. Saka ari kuuya zvikanzi Jakobo, chisimuka ukwire Bheteri. Kana wasimuka ukakwira Bheteri, ndoda kuti uitire Mwari atari. Ipapo iya Mwari uya wakuzviratidza pauri munguva yawaitiza Esau mukuru wako. Saka vhesi 1 isamari yehurukuro yaMwari naJakobo nekuda kwezvanga zvichimunetsa. Asi Jakobo apedza kutaura naMwari, akandounganidza mhuri yake kuti andotaura nayo zvaakanga audzwa naMwari, zvisingataurwi in detail pavhesi 1. Saka aunganidza mhuri, anovati kudini mashoko aMwari. Verenga vhesi 2. Ipapo Jakobo akati kumhuri yake. Muri kuona here kuti Jakobo paakutaura nemhuri angabva kundotaura nani? Saka Mwari ndiye amuudza zvekuita, asi zvaanofanira kuti aite nemhuri yani yake. Jakobo akati kumhuri yake, Nawose wakanga wanaye kumhuri yake, nevose wakanga wanaye bvisai vamwari vedzimwe ndudzi vari pakati penyu. Muri kuizwa here pfungwa iyi? Saka mamwe mashoko aakaudzwa naMwari pakukurukura kwawo chiri kuita kuti zvinhu zvinetse Jakobo mumusha mune zvinhu. Saka kuti zvigadzirike, bvisai vamwari vedzimwe ndudzi vari pakati penyu. Verenga zvinzwe. Zvinatsei, muzvinatse, mufuke dzimwe nguo, tisimuke, tikwire Bheteri. Ipapo ndichaitira Mwari aritari. Iye wakanga aneni panzira yandakanga ndichifamba naye. Wakaita sevhesi 4. Ivo wakapa Jakobo vamwari vose vedzimwe ndudzi vakanga vari pamaoko avo. Haleluya! Muri kuona here zvabuda musi uyu. Nevanyori mascholars vanofungidzira vanototaura kuti naRachel musi uyu akachibudisa. Jakobo ndokuzvipiwa. Zvakabuda musi uyu. Nekuti zvinhu zviri kunetsa mumusha akazvipiwa, akazviita sei? Nezvindori zvakanga zviri panzeve dzavo. Jakobo akazvicherera pasi pomuti womuouki wakanga uri paShekemu. Muri kuona here kuti zvabuda musi uyu. Wamwari waita sei? Wabuda. Zvese zvakasongochengetwa kwenguva yakareba zvaunza kushungurudzika mukati memhuri, Mwari ngaakudzwe nekuti zvabuda. Pazviri kubuda zvikachererwa pasi pomuti womuouki, vhesi 5, chii chakabva chaitika? Vakapfuura nerwendo rwavo. Musha wachena mazvaona here? Musha waita sei? Musha wachena. Zvikazingatira mechaendera mberi nerwendo, ndokupfuurira mberi nerwendo rwavo. Maguta akavakomba akatya Mwari kwavo. Ninzwireiwo. Maguta akanga akavapoteredza akatya Mwari kwavo. Muri kuona here kuti mhuri yane chiremerera iyi, wane respect. Pavari kuoneka vane rukudzo, zvinhu zvavo zvakutofamba zvakanaka. Pachakuita kuti zvidaro imhaka yekuti musha wachena. Wakatya Mwari kwazvo. Vakasateerera vanakomana vaJakobo. Saka nehondo dzese dzawaisirwiswa, zvipo zvanga zvisingafambi, kana kwakuri kudzinga mabasa, wanopumwa pamabasa aingonanga vanakomana vaJakobo. Musha wangochena, hondo dzese dzakabva dzanyarara. Mukava nerugare mukati memusha. Nemhaka yei musha waita sei? Saka uri kuona here kuti zvinhu zvinokoka mweya yetsvina. Zvinoita kuti zvisafamba chero nekubasa nekuzvikoro kwevana. Zvinondopera chero nevana kwavakaroorwa. Asi kana tararama upenyu hwakachena, Mwari anotitungamira kuti tive nechiremerera, muve nerunyararo nerugare mukati mekurarama kwenyu. Ndozviri kutsvagwa naMwari izvi. Saka zvinotogoneka kuti igadzirike. Mwari paitotaura achiti usawa nevamwe vamwe vari kunze kwangu, aiitira kuti chengeta isine mhuri dzedu, kuti tisadhererwa nemadhimoni. Zvinhu zvedu zvigofamba zvakanaka, zvinobatwa namaoko edu zviendeke, neupenyu huve nepundudzo. Kana tarodza vanakomana navanasikana vave nerugare kwavanoenda. Asi kana tingachengeta zvinhu zvadhiabhurosi, zvinounza munyama nejambwa mukati mekurarama. Mubva mashaya kuti nemhaka yei zvinhu zvisingafambi, Mwari anga agara ataura akatiyambira,
kusava nevamwe vaMwari kunze kwangu. Saka ndakunamata Mwari hazvina zvazvinokubatsira kuedza kubiridzira uchindotsvaga kubatsirwa kune vamwe vaMwari. Wimba naMwari iye oga. Kana tagona kuita chinhu ichi tazviitira chinhu chakanaka. Zviri nane kuti chero kana zvichiramba ngazvirambe tiri kusaidzira Mwari pakuti zviite asi tatsvaga kubatsirwa kuwahedheni. Toda kunamata pachinondivhundisa papfungwa iyi tisati tanamata ipfungwa iyi werenga vhesa 16 uchidzika. Toda kunamata ipapo ndakutoita rukoko vhesa 16 wapfuurira mberi nerwendo rwavo ukateererai. Zvino vakafamba vachibva Bheteri. PaBheteri zvaitikira mapaoneni pachenera musha mapaoneni rugare nerunyararo rwavo mazoneni wari kuendera mberi nerwendo rwavo. Chii chakaitika? Chinhambo chakanga chiripo chokusvika Efurata. Rakeri akazvara akatambudzika pakupona kwake. Vhesa 17 Wakati achitambudzika pakupona kwake, mbuya vakati kudini? mbuya vakati kwaari, Usatya hako. usatya hako, Eh. nokuti zvino uchava nomumwe mwanakomanazve. 18 Zvino mweya wake wakati uchibuda, nokuti wakafa. miri vakadaro vapazvairapa wawana mharidzo paBhetheri yekuti dhisai waMwari wedzimwe ndudzi vari pakati penyu. Rachel haana kungoziva kuti ndiyo inga iri mharidzo yake yekupedzisira. Chakachiri kuteera rufu rwake but Mwari mukunaka kwake usati wafa tinotanga tadarika nepaBhetheri. Ndiri kumboedza kufunga dai Rachel akaramba nazvo aifa akasiyira vana dambudziko achifa nezvinhu zvikanetsa chero neparufu pake. Hama dzinodikana garantii yekuti sabata iro rekutanga iro tabva camp meeting unenge uri mberi hatina kuti uchadzoka futi camp meeting inoteera hatizivi. Pawana mukana wekutendeuka uchidziva rukoko rwaMwari tendeuka nezita raJesu. Hatizivi kuti chinoteera chii. Saka Mwari anofanira kutibatsira titore nguva yekuparidzwa kweivhangeri zviri siriyasi. Kana takunamata Mwari tirewese mazviri kuti muri isashungurudzika. Aripo here manherano? Hati Mwari nosva kuti mundibatsire. Hondo dzemuto uyu dzatinorwa dzana Labhani dzakakura kwazvo. Kana musingatirwiri iyi hatiibude bai. But sekurwira kwamakaita Jakobho kusvikira Labhani apupura kuti Mwari wababa wako akandidzivisa zvandaida kuita nokumbira kuti Mwari mutirwire nekutichengeta. Kana chiri chidiso chako nemunamato wako simuka netsoka dzako tive nenguva yekunamata. Toda kuva nenguva yekunamata mukati menguva ino iyi kuti Mwari agotibatsira nekutitungamirira. Ndiri kuona kusimuka Mwari ngaakomborere. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kukutendai Jehovha zvikuru sei nenyasha dzamatiwanira munguva ino yamanheru. Mataura nesu kuburikidza naJakobho, asi tatoona kuti zvaiitika muupenyu hwake even mukati mekurarama kwedu zviri kuitikawo. Jehovha, hapana pamakambotiunganidza musina shoko rekutisunungura. Naizvozvo tauya pamberi pechigaro chenyu chemutsa munguva ino yamanheru. Tozviziva Jehovha simba racho munaro, simba rekusunungura munaro Jehovha. Even mumatambudziko akaita sei makambozviita kare. Vamwe vakanga vakakokomara maoko mukavaswatanudza, vamwe vaiva nezvaivatambudza mudzimba dzavo mukazvisunungura. Even muimba yaJakobho maiva nezvimwari makaita kuti zvibudemo. Ko chinokutadzisai kuwatenda kwatiri chii? Hapana Jehovha.
Naizvozvo munguva ino yamanheru tauya savana venyu tichiremerwa, asi toziva kuti kana tichinge tauya pasi pemuchinjikwa pane kusunungurwa kwedu kukuru. Tisunungurei Jehovha. Dambudziko rose ringave riri kutinetsa mukati mekurarama kwedu, Jehovha tiri kurinza pamberi penyu. Vana venyu zvimwe zvacho zvinotituma kuti tiende kune dzimwe nzvimbo titsvake mamwe mano nekuti zvinenge zvatiremera. But because we have chose to come to you tonight, we seek, oh Lord, that you attend to us at our points of needs. Nyasha dzenyu dzakatiwandira, ngoni dzenyu izhinji pamusoro pedu. Chiitai zvamunoita imimi saMwari zvatisingagonesa vanhu. Matisunungura tiwane kusunungurwa chaiko. Even kunogara mukati mepfungwa dzedu, kuti Satani asaramba achititambudza achitirangaridza kuti tichiri vasungwa vake. Nokuti ndo rimwe dambudziko ratinowana Jehovha. Anoramba akatisunga musoro medu. But because we have spoken to you at this hour of the day, how now, O Lord, we seek even for the liberation of the mind. When all has been said and done, Jehovah tirangarirei mukati meumambo hwenyu. Vamwe vedu zvakatotinakira kana tikabhabhatidzwa. Naizvozvo Jehovha, patiri kupishamisa pfungwa dzedu tichiedza kutsvaka decision iyoyo, garai mundangariro dzedu, mutidzikamise, tisarudze imi nekusingaperi. Nekuti tanamata izvi zvose muzita raJesu Kristu akatifira pamuchinjikwa. Amen. Ungatore akapasi nerufaro raro rwese, asi ndiye angu Jesu anogara narini. Tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru, rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu. Ungatore hako pasi undipe angu Jesu anondinyaradza mweya, naye ndinozoimba. Tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru, rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu. Ungatore hako pasi undipe angu Jesu, ndione kufara kwake kondifadza munzira. Tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru, rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu. Ungatore hako pasi undipe angu Jesu, ndinosimbira mchinjiko, dakara ndimuone. Tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru, rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu. Tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru, rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu. Rununu rwakakomba
chidzidzo cheupenyu, rununuro rwakakomba chidzidzo cheupenyu, rununuro rwakakomba chidzidzo cheupenyu. Ndina muponesi andoshamisa, andondishamisa ini, andondiviga mubakore dombo, kune nzizi dzerufaro. Andondiviga mubakore dombo, rinobvisa nyota yese. Aviga upenyu murudo rwake, ofukidza nderuoko rwake, andondifukidza ini. Ndina muponesi andoshamisa, andorerutsa mitoro, andondimisa handizoteneki, ndiye anondipa simba. Anondiviga mubakore dombo, rinobvisa nyota yese. Aviga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko rwake, andondifukidza ini. Nguva dzese anondikomborera, ndozadzwa nembiri yake. Mbiri kuna Mwari ndomuimbira, ndiye mununuri wangu. Anondiviga mubakore dombo, rinobvisa nyota yese. Aviga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko rwake, andondifukidza ini. Kuti ndapfeka mbiri ndozokwira, tokumba naye makore. Ruponeso rudo runoshamisa, toimba tese kudenga. Anondiviga mubakore dombo, rinobvisa nyota yese. Aviga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko rwake, andondifukidza ini. Anondiviga mubakore dombo, rinobvisa nyota yese. Aviga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko rwake, andondifukidza ini.
ndafamba kure kumusha tenzi ndotoka ndakaita zvakaipa tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka ndarasa makore mamwe tenzi ndotoka ndopinduka nemasodzi tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka tenzi ndaneta kutadza tenzi ndotoka rudo rwenyu ndosimbira tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka rusimbiro rwangu rwega tenzi ndotoka kuti Jesu wandifira tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka ndashaya ropa renyenye tenzi ndotoka mundisambidze ndichene tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka